Right, spirit bamai. Pamusoro ma. Inonzi hazvine muzondiwa. Taurisai. Inonzi hazvine muzondiwa. Ndaripotera baba. Ndane 17 years. Baba wachindishungurudza. Baba wakarora mumwe mukadzi. Wakamutengera stand. Wakarora wechi2 wakamutengera stand. Wakarora mumwe wechi3 wakamutengera stand. Nandina kana stand. Ndinoloja. Chinibhadhara rendi yacho ati ndibhadhare rendi haadi. Chinitengera chikafu haadi. Saka nyanyiri pakutudi. Nyangu iri pakuti murume uyu anouya kumba kwangu kana asina mari. Kana ane mari haumuwani. Anototiza. Haoneki. Saroti handibudire pachena. Achiri kundida here. Aiwa ini ndinoloja ndogara hangu ndega ndozvibhadhara rendi ndega. Ndimi mukadzi wokutanga? Saka murume ndewenyu. Ko ndiwangu ndisingagare nene baba. Amai. Ndo ndasha. Amai muza sei. Andi kunozokubatsirai manje. Aiwa murume ndewangu. Murume ndewenyu. Murume ndewangu. Ndozvandabvunza. Shamari yanzi ndiro pachena. Ndakangoshamisa ndichiona wachitanza wachandida. Saka pandakakanganisa. Ndibudire pachena. Aiwa. Iwe hautauri kuti ndakangoshamisa. Pane maduties avataura anofanira kuitwa nababa. Uri kwaita? Ndiri kwaita. Aiwa. Ko kana uchaita kuno amai vainge. Atimbomira tisazi. Adzimai vako vakazovataura. Vakati mukadzi uyu mukadzi uyu stand. Mukadzi uyu stand. Inini ndinoroja handina. Vakadzi ivava ukavapa mastand. Zvinoitika ndezvekuti mari ukapa munhu. Ndati mukadzi vakadzi ivava ukavatsvakira mastand here. Handizvo. Very good. Ndo zvinoita murume. Kwava wakadi kuvatsvakirawo stand zvezvi vachiri kunoja nanhasi. Zvinoitika mai munhu anokwanisa kunge achiramba zvekuti tichida kurume. Obva aramba ini. Mukadzi uyu ndiye airamba. Vari ranzwa ruda stand mulocation. Isina mari yacho. Wamastand aya ari kutaura ndokuseva. Ndemari zero. Chivaudza kuti mimi makashaya stand nechikonzero chokudai. Vachinzwisisa. Hapana kana mari wakamboya nayo kuti azvinge ritsvage stand. Unozongonzwa kuti watenga. Mari wandotsvaga rumba mangu. Wakangoiwana mari ubvatisa. Hawaoneki. Asi zvakataura zvinhu zvere kuti mimi. Hapana kana musi wakambondita mai mwana ndinotsvaga stand. Ndonga pari musi wakatondita enda kuAlpha. Unobvunza kuti mastand akuita mari. Ndikatobuda ndikatoenda kuAlpha ndikanotsvaga ndikanobvunza. Ndikaudzwa zvikanzi munhu akabhadha 1.5. Wobva waratidzwa ubva waka. Kubva ipapo wangoti ndikuita plan. Hapana kana musi wakazombouya svika nanhasi. Ndakazonzwa ndatenga stand machakonda. Watowaka tu rooms riya kugara zvamai manje. Saka mari yacho wakambondipa yacho kuti zvoni ndakazoti inini ndoda stand kana ndakaparuzeva chaipo. Hapana. Unongonzwa kuti munhu atenga stand. Yese mastand akatenga uno kwachakonda. Mari? Ndinoona 2. Makaroorwa rini? Ndakarwa 2004. 2004. Saka unowana 2 chete. Vakura sei? Mumwe wacho ane 19 years, mumwe wacho ane 16 years. Vari kupi? Vasara kungu. Unogara navo ndimi? Pamunoroja ipapo? Hati uzviona iwe shamwa muroja 2 rooms. Ndizvozvo. Ari kuna shamwa? Ari kubhadhara rendi zvitoro nomudzimai wako mukuru ndiani? Aiwa, rendi ndobhadhara. Munhu wakara ndisina mari vanobhadhara. Umuti kana vakawana mari vanobhadhara. Iwe ukawana mari ubhadhara. Vana ava vasikana vakomana naamai? Vakomana. Vese? Saka munoroja dzimba ngani? Ndogara 2. Imwe ndiye vana imwe ndiyei? Munobhadhara mari? Ndobhadhara $60. Saka iwe shamwari amai vatika ndibudirewo pachena. Uchiri kubuda mukadzi wako here? Mukadzi ndomuda. Amai hanzi ndokuda zvokuti tu. Muti kudikwa ndokudai ndonyaya kubvunza. Vanonyema. Kundida chako chakawandida. Saka muturi iwe shamwari. Kana uchiti iwe mudzimai wako wemuda. Ainge ikuni. Ndozvandikuti ndakazongoshamisika ndabva kumba. Haufaniri kushamisika.
pane zvinonzi baba maduties ababa hausikuita ndikuaita zveshu aiwa yaunga uchiita ukabvunza ese madzimai adii kukwira matara ukaona mudzimai akusumuka achiti ndo akunotsvaga kubatsirwa atoona kuti baba vane maduties avo avasiri kuita pane bamba ndokundikana kana kukundikana unodzokera kumba kamugara pasi amai nababa mwedzi wapera vatapesera kubhadhara chokwadi ramai kunyepa baba baba ndakaunoripota muno musa 19 May ungwatoni mwedzi wabuda kumbosvika nanhasi kana foni yavo handioni kana kumbotaura onera kana musi wewo wakatobuda ndakatodza ndikudawo mari yerendi handina mari yerendi zvikanzi ndikusara ndichita plani ndine 2 kazi uchimudai kuita plani yokubva wenda mari yerendi ndarini angandimbombera nyaya yerendi stendi inowanika rini kunenge kwakutotsvaga mari wagara unongotsvaga mari ndokuziva kutsvaga mari nayo unoziva here kuti uri mwana wemabushu handizvozvo unozviziva chaizvo kana uri mwana wemabushu zokureva kuti ivana bushu vacho mwana wavo vanotadza kumuziva vanomuziva saka nochitaura nesu zekuti kutaura nana baba wako vanokuziva nokuzwisambwe muri vana vabushu handiti zvichireva kuti bushu anofanira kuziva vana vake haasi kutonga vanhu vasirivo kana kuti vanobva kwamusana kana kuti vanobva kupi ari kutonga vana vani nani saka kana uchitaura usanyepe taurira baba wako chokwadi nokuti ununurika iwe une rimwe here zuva rawakauya kwamambo uchiti mambo ndaita dambudziko nemhuri yangu ndirikuda stendi vakakunyima iwe uri mwana wako kwaya matata chaona uyu ndomuziva kao tese tinomuziva saka 3% ini ndomuziva zvakanyanya akamboya mudatika mutonga kuti handizvozvo ndemukadzi wauchinaende aisi alright anyway wane mumwe ichipa amai ava stendi ndoda kunzwa kuti stendi yawanika muri ugara kupi namai nogara kwadzanai kureserve kwadzanai kwadzanai iwe uchigara muno vanoziva panogarira vanopaziya vanopaziya ndacho vanopaziya here panogara ita kuti amai ava vaone stendi muno vaturiwo vauye kuno kwaone stendi munovapimiswa 30 amai anenge ane stendi tauraima musoro imambo nemwana wangu murume uyo anga asingazive chinonzi shamba akatobva nemwana wedu wepweti aiwa mai chisiya ipamo ndosiye aiwa chibiraika ndangokumbira kuti ndini ndiri kuchengeta mwana uyu ndini ndinomubhadharira rendi ndini ndinomupa mari yekuhodha kuti atengese ndati nemusi wa30 ngava 16 years 17 rino uyo achigara ega uyo achigara nevakadzi vakaita kuchinjanisa vakadzi achisiya mwana wangu achitambura ngataure chikwadi murume uyo asakutenderere nokuti uyu mwana ari kuita dambudziko kana vatovana vacho muri kunza makore avo apa haana kubvira achengetawo paakangoziva shamba akangodhamba mwana wedu akuroora vakadzi kuvanotengera stendi wedu mwana achiroja mari yekuroja papa yekubhadhara rendi yacho ndini ine handina kana murume aunyarereo asi akunyepere murume ngataure chikwadi munomudare achinyamai chinyarara mandinzwa here zvandataura mukadzi uchikuda mwana uyu mwana wedu mai ndati muna musi wa30 manzwa here ndamusi wa30 inodzora itsotiri